Kuti zvinhu zvamanje manje tiri kumbogadzira skit kana advert yekuti Macheso ari. Hozi mavisa chaiwo chaiwo. Kana paine chinhu chisiri kutombodhindika zvekumhanya e-visa. Kuri kuti ukwanise kuita sei kuenda ikoko. Saka kutongovotoka. Ende chimwe chinhu futi ndizvototi vanhu vacho vada kuenda vakawandisa. Last week yo taibva kumurora. Tete dzamarava kutobvunza kuti kuti negripini kuti club manake kune vanotoda zvinhu takatozova tiza saka zvamai manje tsvagai mumwe anokuitirai kuna na anonzi anongonyipomana ana comic pass handizi ana muchaya ana ridiculous atsvagai vava kuitirei ndiwo achatoita maadvisa zvinhu zvamai manje hakuna but paningirikini hatisikurekedza kuenda because Macheso anongotongo chigona paBlueridge spa hatisikurekedza kuenda pacharehwa kubudirirwa hatisikurekedza kutose kuenda tinenge tiripo takazara tichangofarawo neupenyu ini ndinongoti ndatenda hangu but musaudzechi musaudze vanhu. Alright, ini zvangu nyaya yangu haiziri kwaungochara kweseu. Problem yangu yandakaita last time, especially ku club manake kuya kuya. Pamacheso anozonyanya kuchinonoka kuchitanga naivi naivi. Ndakapedzisira ndarasana nemunhu wangu show isina kutanga. Zvarashana nemunhu wangu. Ndakapedzisira show yese ndandega. Ndoita kunge ndisina kuya nemunhu. But anyway, ndakazvimba. But he couldn't deny it to me. They deny it. Blue Ridge is part. Musa Saturday. Neku Budiriro futhi koko kuti nenge chini. Bo zvakadaro. Tiri sezuva amwe akara ma statement yekuti titaure kumabasa. Hatisisini. Asi chokwadi ndechekuti isu tiri kutongoenda. Ndonyaya itongoripo. Bukozi kusatoenda kushoya Macheso kunodzingisa kuti basa. Saka tiri kutongoenda. Ndozvatiri kutongoita. Tiri kutongoenda. Tinenge tiriko. Tinenge takazara. Then chimwe chechinhu futi. Ndechekuti zvoni even kana kumba chaiko chaiko. Mastatement chaiko chaiko akutongochipera. Kutotizika nonzi tiri kumboenda kupi. Tichimbonoita nezvei. Asi ina handisikurekedza tase kuenda. Ndikutora inonzi crossover weekend. Yekuti musi Friday ndiri kwacharehwa November uno musi 24 then musi Saturday ndiri ku Blue Ridge Spa musi 25 uno saka sit back relax and enjoy see reward na same nyara dzanenge vakazara tinenge tiriko hatisitomboregedza ende hatisikudzora tsvimbo kana iri marriage zvaingairegedzi nga ndosvangu ndarambwa tozodzokera namusi wemanti kana musi weSunday ndazorora kana kuri kubasa ngandidzingwa hangu ndadzingwa kubasa ikokoko tozongodzokera futi musemandi todzoswa pabasa nekunakidzwa kwatinenge taita kuti hatizoshaye mastatement nekuti zvese tidzokedzane panzvimbo ii ndatenda hangu hama yangu hama dzangu ndachienda